akachitamba uyu mwana uyu. Ada kubhadharirwa school fees temu yese. Kubva kuna coach Mandaza. Kana ura akubhadharirwa school fees uyu mwana uyu. Hanzi kuda kubhadharira school fees temu yese kwa coach Mandaza. Mangoma. Ina dojo kwandi. Yes, mwana akabhadharirwa ngechikoro. Ko baba ake na mai ake inini na Mzimbabwe vachatiita sei? Mira tivanzwe coach Mandaza. Iwewe semota iwewe. Iwewe mira ndikudze iwewe. Mwana anza kubhadhara school fees. Kusiyana kweupenyu zvinhu zveupenyu zvakasiyana siyana. Iwewe hanzi nezvirongwa takaridza uko Radio Zimbabwe kushamba. Hanzi kune crate yako yemablack label. Nyadzotokwandi seriously kupinda namai sawa. Right. Baba kana mai umwana vari kupi? Baba na mai umwana. Ya, wana semondo. Zvasaudza vana vamuziya. Wauya naniwe? Wauya nani? Ngoma kwari? Unonzaniwe? Unonzani? Unonzani? Unonzi teni? Stay gara. Oh, stay no. Samoda. Zvasaimudza zvozvo. Hai nini wamushamwari nini tinoshandisa mesi. Zvokurarama izvi ndo zvitori zvekuva imwe. Inini lidza angopinda iyi. Zvemasikufuza ndibhadhari. Tandokuita zvinakutanga. Waka lidza angorwa chips, pesha angorwa chips murorewo. Hamuchatoite zvo. Unozvaoneka sei? Munoita sega. Zvikoro zvikudhura mazuva. Ndinongohafuka nepakati. Kana anga achibhadhara 200. Ndokuti mwanangu inini pa 11 years dzauchadzidza kuchikoro. Ini ndakukupo $100. Asi uchitambako magitare. Zvirit. Haukasi kuchenedza mwana kada chikoro zvako. Zvirit. Unotoona zvaari kuita wega. Zvirit. Wega kutozviona kuti mwana wako ndewe magitare. Imagine dai baba wangu akanitanga pa grade 3. Izvozvo kuchibhatura. Hadai ndichipisa. Pane musikana aripo. Alright. Inini nababa vaJuju isusu tiri madisturber. Zvamunenge matamba kunokuwachisai. Tamba izvi ndikutozva kuti tokuwachisai uya. Uya masikana. Ini ndandombofunga kuti kamwana kababa Junior kai. Ndakadaudzwa mai Juju ndikati kamwana kechu kamwana nako. Nemajaivhi. Yes. Serenata. Ini dawa jini hapa kuacha. Ababa. Awatuwezera jima. Wanazungira kutaba show opera. Baba days. Alright. Okay. Mati hapa huyu mromanza sana jini. Aiwa. Watitambe na wasozera kwa. Kwa sababu sisi tunatamba tata makuza mbili msoro mbele ndio tunataka Uya.
Ilaumu kuvunja. Asante kwa kutaru. Yo kuzona si. Kana ye wacho. Iye wacho kukono taru zuna si. Iye wacho after kukono taru zuna si. Pane umwe lane naro. Ngomira mama mjaki hapo ngomira. Pane umwe. Anakunda street na baba juju. Baba juju. Kasaba, ulisema yes kara. Ibabo mwana atafuta bila kumchona udisizo kile kitamba. Abada bibi ime character. Kuno kume muno wana mtamba wa ngainisi na ama sikira agera. Batu jodi da sana buru musata wi. Ngoja ai. Alright, you my challenger. Sumuza sisi. Hanzi nukutamba ndogona. Kona ndiko nukutamba mama na gitari. Ndiko nukutamba mtambi chiti. Baba, na baba junior. Hanzi umani ndiye anakona kutamba but kuti ada kubatiswa. Ada kulainwa kuti anafana ngachitamba sei. Ufana hapo. One mwana wakanaka au wachi. Hanzi kuiplaza anakona kutamba but ada kubatiswa manoti. Ndibona na face. Unaona kitu mafeva. Face yako yanafana na mimi yake sasa. Unaona na baadaye jitamba baadaye jitamba
Ana baino mani wa baba ndobo nyoro kutamba kwao maiba. Hapo mtende shile kwa hapo mtende. Ashuku kazi. Wow. Oya juju. Batu. Ndo sizo. Bali na uno. Batu jazo nduza zikanza wangu iyo mtambi yosea zvakadaro uyu atamba adiro atamba aiwa chokwadi akutamba akena nambonyasongagona but anu batu chwako ndidanzi mukuru akatavhiririka asi tambo yake majaivhe epasi kunokuza hanzi bhudhi vake anga achitamba batu zvioneka gari makuwa zvamuri nemuonerero pane vanambotavhiringika semoto ukashamba yes apa kuti achokwadi anomba juniors baba mukuru
pane vanhu palapa apa tavhiringirira apupura ibaba kadiki kahombe kadiki kahombe Tapi ungapedza kutraya ngotraya kasama yo wazvokosa matsogorosha matsogorotibona michana gogo varipoka ala gogo usviba gogo vanyatozvoona unonati makanzera anoonererwa zvauka vangoti hanzi mwana tokona kubhadhara school fees koyo adii kungomubhadhara rent Jamani, basi nani yale mkule. Gadi ilikuwa perkezi basi hakuna tunazanga jita. Ya. Rosa. Kono kazikona. Mani jongo ya bana bashikanganzi. Mangwana mnaanza mani jongo ya shikanganzi. Bana alikuwa bona mangwana mnagona kwa bonus.
Bali ba junior andika mukuru wa msaunero umefanya. Sema ndo mtreto. Samkomana yakatuudza vana nashonga vari pana tazvesa muri svikanzi haini manje mudhara indakatopenga kwaita kuti togara uchimoyo svikanzi ini ndosipina ndosakangosvika mupractice vanhu vanambofarira zvekutamba vangoti uyu anoita bhozi anosipina shamwari akatamba muri mupractice shamwari pasina kana vanhu achingotamba pasina madzaurango zvesipina kudai zvakazakobva chispina mashovha chispina ngodazo achispina oyozati yakatopezeraka yatosong inonakidze kuti chispina bari kuspina pasina nacho spina manje ini mudhara iyi yandarowa inonzi one item during the function ezvozvo ndaakuspina manje ndaakuspina hanzi nati wanokangosipinaka ukuenda painterview yekubvunza kuti kwakapfupa wakabvire wakatiza nekuti omega wanga watiza here kana kuti ukangogona kusipina chete kutoonekwa nevanhu vakawanda chevari kuamerica spina to someone are not speaking. Is the only one to jump in the goal? Ayo, somebody. About what to pray about what to jump in the goal. Jara somebody angu America, I'm spinning and the goal in our school neighbor. Ayo, about what jump in the goal. Ini na ano ba speaker? Ba juju. To jump in the goal. Jump in the goal, play. Vanotamba pamuna kutuwachisa vanhu tu mfeso kutanga baba uya mfeso weziya akunda inini uyu musikana apesiro akunda baba ajojo iwewe nemfeso umwe mutsvuku ane bibo ngenini takukunda imwe tu namama vaye vakapfeka bhoneti takukunda ifuti takunda vanhu akatowanda pana tatokundana musunda gore takatokunda futi vanachangamire vanatiwana hatitaura vasvike patinotamba akatouye zvekutamba ngazvipenga ngatisingidzai kasama hanzi pana ari kungokumbira kusipina hanzi handi akasipina ndombani kunati ari kuti zosudu iya ise musunda goreka ndomaski fanamuni yakasipina vavana ndo pateke takutogara kuno right zousiku aya
riripo. Anodanzira ndipejirana namutambira ndopejirana namusungagore nachangazi saka yakurisa mari yako mhoko zvosingo ibu yacho wanyaya dzangu ndedzangu pane mubvunzo wakatumwa nemamanager eCobra Kings zvanzi takuita album nowani album iri kubuda first week yaJune so vanenge vari mugurupu nevanenge vasiri mugurupu hamusi mugurupu hanzi mutiudzewo muimbo wamuri kuda kuti afiche murubani udani kashama murubani andini album rakaperekana naNicolas Zakaria naGift Amoni kwapa murudani tozokorera Amoni here kana kuti tosha wozogara akazoimba tosani mauya Jesu batisi babashiro acheso osashibani ya barikashamani koyeski ayoriweti ausachipanga ndikuzviona sei nausachipanga matinani kasama matinani macheso babashiro aya kwenye shuga babashiro norizabhesi ndorizabhesi azvitovaimba zvobudai unoulangazivamizi hanzi apa manje tinoona tokamuzvika kuti kana wakuzoita difference unoinzwa unonzwa kuti uyu auyu urudani oraiti yamacheso ndeimwachotoisa ipapo komwe wacho chituru wozvo umwe anonoshawo time kana basha ronashawa time tosani ari Peter Moyo manje mumanagement yemabhengi achigonyike because last week akabuditsawo album yake akaitopushawo basa rake Kureni Zulu. aioni ngone madhiri tabvunze vanhu manje aiwa varumba tatobvabvunza Kureni Zulu. tobvisa Kureni Zulu. kana utano Kana utarauti kusashikanga. zvakazvinhu zvokuti zvinakidzi Yes, ndanga. wenyaya dzangu ndedzangu saka iwe sinyeidele kudhakwa kwacho ndekwangu